Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuwana chinangwa munguva dzakaoma, uye nzira dzinokubatsira kunzwa kuti upenyu huchiri kukufambisa kune chiri nani. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kana nguva yakaoma yasvika, unogona kunzwa sekuti upenyu hwako hwasara pasaidhi. Unonzwa kushaya tariro, kushushikana, uye kunge zvinhu zvese zvava kure nekugadzirisa. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuwana chinangwa munguva dzakaoma. Tarisa pane zviripo kwete zvisipo. Pane nguva inogona kukuita uone kushayikwa, asi kucherechedza zviripo kunobatsira. Chinangwa chinowanika paunotanga kuona zvishoma zvauinazvo, zvinopa mwoyo wekutanga. Teerera zvinotaurwa nepeini yako. Kutambura kune meseji. Dzimwe nguva peini inoedza kukuudza kuti pane chinhu chinoda kuchinja. Usaitiza, inzwa. Peini inova ticha, inoratidza direction itsva. Fungisisa kuti ndeipi lesson yaunogona kubata. Hard seasons hadzisi dzekukupwanya, asi dzekukudzidzisa. Bvunza chii chandingadzidze kubva pano. Unotanga kuona chinangwa chiri mukati mekuoma. Batanidza upenyu hwako nevanhu 2 kana 3. Kusangana nevanhu vanokupa hope kana mazano kunobatsira kuona life purpose. Vanhu vari pedyo newe vanogona kuona zviri kunze zvausingaoni. Unowana sapoti inokusimudzira. Tanga chiitiko chidiki chine meaning. Purpose haina kutanga nekukara, inotanga nechiitiko chidiki chine chinangwa. Sezvakaita kubatsira mumwe kunyora zvishoma kana kutora nguva yekuzvifarira. Chiitiko chidiki chinovhura musuwo wepurpose yakakura. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuwana chinangwa munguva dzakaoma. Gara wakasimba, ramba uchiziva kuti kunzwa kurwadziwa hakureve kupera kwehope. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira kunyange munguva dzakaoma, chinangwa chako hachisi kupera.